kusanganisira da kuona kuti zvipi ndezvipi zvavanosangana nazvo zvinokwanisa kwadonhedzera pasi. So nhasi muchirongwa ndina mukoma wangu from kubata kwashe choral choir. Ndingati ndiwo mukuru, handiti ndizvo? Ndimi mukuru wechikwata. Chokwadi. Right, ndofunga mungambozivisa vanhu zita renyu kuti munoitwani. Okay, zita rangu ndoti Wato Marufu. Ndaberekwa kuNjanja kuChivu. Alright, mukoma, I think pama-episodes angu andiri kuita, this is the first episodes kutanga kwechirongwa ichi. Ndaimbochiti ite but ndasana nyatsova right. So far ndinga nda right. Ndine zvandingade kukuvhunzai because chatauri ndiri kutsvagei ndine zvandakanzwa maererano nechikwata chenyu. Okay. Right. Panonzi pane vakomana vaviri. Vakomana, I think I still remember one zita rake anonzi Benjamin. Vakomana vanonzi vanga vari kuchikwata chekubata kwashe choral choir. So vanozonzi vakabuda oro vakatiza kana zvakutaurwa through social media. Kunzi vakatiza oro vakabuda vachizoenda kuchikwata chekwamambo Dhuterere. So amene rimokwanisa kutijekesa kuti vakabva mune zvakanaka oro vakaita kutiza oro wati kuita kuti vanhu vakwanise kuziva. Nyacho is a long story but ndingoita ndichidambura. Vakomana ava tingatoti tongoti vakaita kutiza bhoza havana kuoneka. Asi pane zvikonzero zvakaita kuti vasaoneke, maybe maapproachero vavange vaitwa here kuti vazenge vachizonzi vakwamambo Dhuterere. In short chakaitika nchekuti nyaya yakangotangira pakuti mambo Dhuterere pavakatanga zvokuimba paya aenda sindwa ninge vanga vasina chikwata. Alright, okay. But day after maona ndikazonde kuti pavakazenge vakuda kuita zvemashows bose vakomana vakabva kwedu ndingati ndo vakarekodha navo. Asi kuti vakatozovatora vakuda kuti vachitoshanda navo mushure menge maybe vaona mabatiro ataitwa akanaka navo bose akatosvika kuchechi kwavo tikapefomawo zvakanaka. Alright, so mushure menge mapefoma ndo pakazoita kuti vakomana vazenge vachitisudike kwamuri. Ya ndo monera ndakazviita nekuti inini mambo Dhuterere ndaisatovaziva kana neniwo vaisatondiziva. Ende vakomana vaisatoziva mambo Dhuterere. Ndipo mambo Dhuterere vaisatoziva vakomana. But ndakangofunga kuti since takangoenda kuchechi taingoita zvekunamata ka. Vanoti knowingly kuti patiri kutoenda kuchechi kokoko pane zvimwe zvinhu zvichatozopasa group zvichatozoitika zvokuti vakomana vazinge vachitorwa vachienda ikoko. Oh. Alright. Ndisingade kupedza nguva. Music industry I think mosangana zvakawanda mukoma wangu zvatinoona. Vakomana ndofunga chazita ndibvunze nyaya iyi. Vakomana vanenge vakanzi vada kudzoka kuchikwata. Amwe ngandibudiro pachena ipapo kuti vanzi vada kudzoka kuchikwata. Ndati amwe kuti mungandibudiro pachena. Ndati amwe kuti mungandibudiro pachena here ipapo pakuti manzwira andaita nyaya iyi. Ndanzwa kunzi vakomana vanenge vada kudzoka kuchikwata. Kubva kwamambo Dhuterere to come back kuchikwata chekubata kwashe choral choir. Ya, chakaitika nchekuti vamwe vacho members like wamutaura uyu wamuti makanzwa anonzi Benja Denson. He's as good as my son. Because mutara wake best friend yangu kutoti auye uzojoina chikwata. Akatouya through ngebaba wake vanti ndishande naye. Saka I don't know how conditions kana kuti mashandira vakuita wekoko akuzoita kuti vafunge zvokuti vadi vadzoke kuchikwata. But handifungi kuti zvinokwanisa kuti tivatambire nekuda kwekuti maindiro avakaita. Ndakatanga kutovenga iye wacho, ndakatanga kutovenga kana mambo Dhuterere vacho because unoziva kuti kana zviri nyaya dzekunamata especially our type of music gospel. Hati-expect situation yakafanana nekuti a member can move kubva kune rimwe group achienda kune rimwe group. Well, at least ma-leaders anozivana vasina kana any communication yavanenge vaita noti ona shamwari ndinanhingu wako waunoshanda naye wanoda ndishande naye ndo zvakamira sei kungoita zvingova clear izvona zvinokwanisa kuti zviitwe izvozvo. Saka ndo rimwe dambudziko ritoripo rinoita kuti tisakwanisa kuti vatambire. Alright, so muri kuzama kuda kutaura kubuda pachina kuti havakwanisi kutambirika bheki kuti vadzoke. Zvichatobviri plus hazvichatoite because already tatoone new blood segregation yegroup redu. Alright, like kune vakatomureplacer vasingachakwanisi kubva.
ya zvatoita because isusu patakatora vatakatora takangotora from scratch vanhu vasina munhu vakambojoina mama band saka kuti tizovatora maybe vanogona kungozongobva futi kuona munhu nekuti anongovanyengera like zvakangoitika at first saka hatina kutokwanisa kuti tiende neband. Alright, so chimwe chandingade kubvunza kuti chandingade kuti muudze vanhu like I think tikatarisa pakubata kwashekoro choir in Zimbabwe is the first gospel group rakakwanisa kubring up vaimbi like for example makatanga kuimba I think na Toki. Toki is a Zimdanzo artist but makakwanisa kumuunza into pastoral music, into gospel music. Yes, we know yes like we have anafungisai but anafungisai the type of music yabo is not based in pastoral like yenye mimi it's hosho nemaoko I think nengoma somewhere ikoko. So imimi are the first group I think yaka bring up that music in Zimbabwe. Chicha mungade kuzama kuudza vanhu let's say tikato kuti you are the leader of those type of music vaunza vanhu. Yes, we know kuti vabatwa Jehovah, don't know those people they sing na ja praiser vabatwa Jehovah wakomagaya ipapa pandone mwenyaya futi kutoti in short maendera akati akomana kwamambodhutera handiti ndo ndizoita kamapo panyaya yamataura iyoyi. Nyaya yakaita ndeyekuti tiri WhatsApp platforms akati wandei nemamwe mamembers evabati kusanganisira maleaders acho saka aya ndakaona chiaudition chakakanwa mune group chaitaura kuti mambodhutera kuda mamembers ekuti amujoine but munhu aitaura ipapo akatizenge ari munhu aitaura nyacho ndi Richard Magayo anova leader wevabatwa vaJehovha. Saka ndakatozombona mukana wekutotaura naye kuma-inbox atitoti ano zvaaita zvakanaka but iye richatochi ndakatoita the first kutotaura kuti dhutera yapanhu unge achiti vanhu vanoimba navanenge achivatora kune mamagroups already ari kuexista already because zvinokonzera kuti magroups apasi tikatoti ichokwadi ngarifanira kuti atsvage vanhu vasina zvavari kuitawo but chakazondishamisa manje ndechekuti iye ndiye aishandiswa kuti atsvage vanhu handiti vanoenda kudhuterera vanhu vekubhendi kwangu inini vazoenda ikoko iye ndakamubvunza ndikationa zvazvaita wazvoonawo sei akangonitaura iye akanditi ndichanotaura mambodhuterera wacho kuti kana vakomana havadzinge then imi kana vanga vadzoka kwenyimi muvadzinge kuita kuti for tomorrow agozoziva kuti vanhu vafanira kuti vangobva chikwata zviri necessary. Inini pako ndakatomubvunza kamwe chinhu chakanaka but later on ndakatozona kuti rinenge raitove dhiri pakati pavo kuti vanhu vakabva kwedu isusu simply tichiita type of music yakafanana so ndakatofunga ndakatogwa kuti they are trying to weaken up our group isusu handiti because already as far as tarasika kuti mamamembers akafananiwa because mukomana wehosho neimwe mukomana anotamba plus pana vamwe vazukuru vangu kuti vavada kutotora vamwe vasikana madhancers mukatakura pamavhidhiyo anatakura mutoona pana vasikana to vanotamba so vakafanana mukuva nemunyini but havana kuziziva manje vakatomba vaapproach vakaita kuti ndizotanga kuziva kuti pane zviri kuitika paground saka zvadaro manje inini Magaya at first ndaimbomuchenyura but for now manje ndakazotanga kutoona kuti haastori right nemake kuti inini paakaona kuti mamembers angu aenda aifanira kunge akaya pandakamuaprocha chimuta kuti chama vanhu vangu aenda sezvo iye angapowa task nadhutere kuti amutsvagire vanhu aifanira kunge akataura dhutere kuti zvinhu zvauri kuita si right ende inini ndamutaura yangonditi ndichakudza dhutere then anozomboita kama refeedback yekuti ndazotaura nadhutere pertaining this issue dhutere akati zvakati he didn't say anything about that so ndakabva ndangoona kuti ndikutamba nemhandu dzangu ndichiti hama vozokana kutasa kuti paishu yamambotaura yaye kuti we are the first akapera group kuti tiite fusion nema-urban groups exactly takazviita izvozvo handiti ivo vakabva vainda vanoita that guy anzaniko I think it's Japraise I think parakata Toki ivo vakaita nawingi alright okay right. yes yeah handiti chipakuita vachipedza kuita naToki mbva taita nababa Harare then ivo ndobva vanoita naJapraise meaning to say they are just tracking our footsteps kuti tikangoita ichi vanhu kuti vandoita chimwe chiri pamberi pacho handiti saka panakabva ndatozotanga kuunganidza muzima ndaona kuti already panapa pandoone ruvengo
zosvika vazofurirana kuti team up naDutera kuti Dutera atore mamembers edu as a way of weakening our group. Alright. Alright. I think nekuda kwenguva dzangu mukoma zvandichaita panapa nditi ndichakubatai chirega ndiite nyaya inoite part 1 then ndichazokubatai tozoita part 2. Part 2 ndofunga ndichazonyatsokutorai kuri kwakachena ndonyatsoita video nemi then tozopa vateereri vakwanise kuona kuti ndo zvinhu zvichange zvichiita ndo zvinhu zviri kuitika music industry ndo mararamiro ari kuitawo chikwata ichi chakamira so chakadai anditi yeah chowadi but musati maenda mukoma ndaida kubvunza muchikwata mamiriro amakaita pari zvino izvi chikwata chakamira sei chiri pari right here kana kuti hachinonyatsomira musha pona chikwata chitori right kutodarika midho chachakaita because takapasa kuti replace vakomana vaya handiti alright furthermore takabva tatovaisa imwe mutemo itori very strict because since our group really it's not a church based group zvaro as such but hatina mitemo yakamweya inenge inonge inoomesera vanhu like yekumabhendi but takatozoiisa nemhaka kuti takatoona kuti tikufunga tirongoita zvekuti tiri kunamata but tinosangana dzimwe mhando manje saka aponawo zvinhu zvese zviri right panana problem. Mukoma ndinotenda nenguva yenyu ndinotenda nenguva saka ndichazokubatai muchikamu chechipiri. Aiwa pakanaka baba. Alright mukoma ndinotenda.